Tinokubaidzai mabuja kunhaudza nyasi dzomanhoko zuva rechigumi noribodzi mwedzi uno waChiwabvu. Nyasi tiri kurangaridzaipo kare kuti wari kunyoresa zvitupa wachiripo asi wapachikoro chopamuzika chopuraimari nopachipfiko papuraimari nopapuraimari yoparukawo waripo kusvikira musi wechipiri sondo rinouya endai monyorese zvitupa pabodzibvo nemapepa ekuzvahwa mabi angu. Nyasi bato roCCC ragopa mureketo warareketa richinyepa iro vanhu kuti zviri kureketiwa nohurumende zvokuti mabhengi achabvumirwa baa kupa makambani nohurumende zvikwereti manyepo wagoti izvo zviripo pamutemo zvinhu zvimwe zvokutoti wari kutoda kutoti waronge kuenda kumatarotsi mhosva kuti penhu zvingapidiguwe. Heno mabi angu kuti zvichabudirira chere ticharamba hedu takandoringa kwazvinoperera. Ichokwadi wanhu wakati shiri nomuriro wayo unodorekaba ipapa zviri kuitika mazuva ano zviri kurera kuhwadza. Mavhidhiyo ari kundoramba achindoburika kwese kwese munyika. Ari kuburika wanhu weZANU-PF wachiita basa rokukuba wanhu wamapato anopikisa kunyanya woCCC. Zvinhu zviri kuhwadza. Ipapa yaburika nyasi kwaindoyakanzura akabva kuisiwa makunokuno yano muwadhi yochinomwe kuchitungwiza anga achikubiwa nowanhu wechidiki woZANU-PF paribe agosungiwa paribe agodini asi zvahwadza mabi angu. Ipapa wamwe bato roCCC wanga wakutodanidzira kutoti penhu wachatumirawo wechidiki wawo waende komuchengetedza ikweyo idi pakaita kunyangariwa. Zvino zvapa kuhwadza chaiko nokutoti tinoita kupera kubisana maziso tegani ipapa zvichibva zvanyanya kunyangaritsa. Wamunangagwa nyasi waenda koparura zviri pamutemo somugariro wawo zvinhu zviri kuitika munyika. Nyasi wanga wari kuparura zviri pamutemo kuMhanduwe imwe fekitari iri kunadzira zvinhu zvinochokuita nombanje. Wari kurima mbanje wotanda kuinhadzira kuti iite mishonga nezvimwe zvinhu zvakasiyana siyana. Wariwo kambani yewanhu wokuSwitzerland aiwa iwo wari kuitira kufara chaiko kuti kwaizvi ndo zvatinoreketa kuti Zimbabwe yakavhurika kuti iitike mabhizimusi. Paribe akuziva kuti zvinhu zvakanyatsoita sei asi tiri kuramba tichitenda kuti zvakadandi zviri kuitikawo. Iwo musika wombanje pasi rese uri kutonzi ndo musika uri kusimukira kudarika zvimwe zvese zvokutoti waakutoita kutanda kudari aiwa penhu zvichaita kuti zviitewo zviri nani. Kune imwe sangano rakazvimirira regani rakanzi 4H rakaita kunhadzira musangano wokuti wanhu waite katombo kanyai pakati pewanhu weCCC pabodzibvo noZANU-PF wechidiki aidi pakaita kunyangariwa chaipo. Mavhidhiyo atakaona agoburikapo kwanga kuribe chisvinu. Ipapa kwaindova kukubana konzero zvakatoita hazvo kuti zviribe kuzoita kukubana komanja nokutoti paitoita kuhwadza aidi waireketa wakomana wechidiki wachireketa woZANU-PF wo wachisapotana nomusangano yawo. Heno mabi angu kuti zvine chazvinoburika chere kana kuti zvichandopera zvakaita kudando ticharamba takaringa kunoita tsvimbo nodohwe. Nyasi kwaburika masoko okuti munyika mapfa wanhu vanosvika 50 chaiwo nokutsikiwa nonzou. Kwai nzou dziri kuita kupwanya wanhu chaiko nonyaya yekuti dzinenge dzakufunga kuti penhu wanhu waakuda kudzivhiringa. Wamwe wagoti penhu iwo wanhu vari kuita basa rokudziuraya wachida kutora nyanga dzonzoudzo ndo waakukonzeresa kuti nzou ikandoboya munhu yobva yatoita ukasha aidi pakaita kunyangariwa chaipo. Unosaya kuti kokariwo nzou hwaita kudandi gore rino basi kuita kupwanya wanhu wakawandisa kudari zviri kuita kutekaira sei. Ticharamba takaringa kuti zvinopererepi tichindoimba kuti wanhu washoma wanoramba wachindopfa kudari nokutsikiwa nonzou. Kwaiuya mugwicho ari kuti wamunangagwa wakapinda pachigaro choZANU-PF zvisiri pamutemo agonzi ano mhosva yaari kupomerwa aidi zvakaita kunyangariwa. Kwai mhosva yonjo gore ra2012 chairo. Unosaya kuti ko makore ese aonga wakaita kuichengeta kudini asi tinoziva hedu kuti ndo mugariro wawo wanochinja baa maitiro wanhu wa idi pakaita kunyangariwa. Ticharamba tichiringa kunoita tsvimbo nodohwe kuti ndokupi.
Wanhu wari kudunhu roManicaland waakuita kuhwadziwa kureketa kuno kwaye kutori nowapwere wanosvika 14 wagwarashiwa nochirwere chogwirikwiti. Aidi pakaita kunyangariwa chaipo, ukaona chirwere chichabenhuka woziva kuti paribe chisvinu. Ipapa wamwe watonzi kwai watokurudzirana kuti waende kobayisa wapwere kuti zvireke kuramba zvitekeshera pabodzipo. Toramba tichitenda izvi tichimba kuti zvinoita kuti zviite zvinhu zviri nani, tichindoshuvira kuti wari kuhwarawo nacho chirwerechi wakasike wapora. Muguta reHarare kunzvimbo yeSouthampton pakambani yeZX Fuels kwaitika mashura chaiwo, makuna huna chisioneki ba ndo chaitika. Kwai kuno wanatsotsi wanagororo waenda koba ipapo wakapakata pfuti nozvinoputika zvibhabhaira chaizvo. Kwai wagotora mari inopfuura zviuru zvomari yekuAmerica $370,000 $380,000 chaiyo ndo yaendiwa nayo. Ipapa mapurisa ari kutsvaka kuti mbanani waita izvi. Aidi tiri kutoziva kuti kureketa kuno ukanzwa pachireketiwa kuti kwai mapurisa ari kutsvaka vanhu vanenge wadandi, pane vanhu vasiri kutokona kutekaira notsoka dzavo izvozvi, pasi petsoka paita kuzvindikitiwa chaiko nemapurisa. Ndo zvavanokona izvi. Ticharamba takaringa kuti wane chavanozoboya chere pamari yese iyi. Bhangi ronyika ragoburika masoko aita kusekesa vanhu asi achiita kusaya kuti kohokonai wachiita kunyadzisa kwakadandi. Ragotiro rikakupa mhosva kune vanhu wainyanya kukwereta mari zvakanyanyisa zvokutoti rauda kutobudisa mazita avo kuti vanhu vava vakanyanya kukweretesa mari, ndosaka mari yonyika iri kuramba ichindogwa. Idi zvakaita kuoma, unosaya kuti kohokonai vanhu vanonyora zvinoita kupweteka vanhu kudari vanenge vachinyatofungei. Ipapa unosaya kuti zviri kumbotekaira sei, asi tiri kutozviona hedu zviri kuitika zvii. Apawo bhangi ABC kwai ipapa yagobudisa mumwe mureketo wayaburika ichireketa iyo kuti kwai zvakareketiwa noHurumende ndizvo chaizvo kuti ndo zviri kukonzeresa kuti mari yonyika igwe. Asi nozuro uno yakanga yaburitsa gwaro rakanaka chairo raireketa zviri pachena kuti zvakareketiwa noHurumende zviri benzero. Aidi unotosaya kuti zviri kumbotekaira sei, peno kuno wakawanita kuwabatsira pfuti wakuruwo kuti waite kuita tuzvinu wareke kureketa masoko yawoyo. Mune dzomutambo kwai wakomana weZimbabwe cricket wachaenda kotamba kunyika yeAustralia mumwedzi waNyamavhuvhu kana mwedzi waGunyana. Aiwa tinoramba tichizvitenda izvi tichimba kuti wachaita tuzvinu. Ipapa totoziva kuti kwatotanda wori hwokuti wachaendesiwa kumbanani pakaita kunyangariwa chaipo. Ngatiringe hedu dziri kuitika ipo pasi rese. KuSouth Africa anonzi Dr. Khomotso Mokwala kwai ndiye aita munhukadzi wochitema wokutanda kuita dhigiri rePhD mune inonzi nuclear medicine. Aiwa tinoramba tichimurovera manja tichiti makorokoto peno akuvhurirawo vamwe vazhinji mukana kuti wagoteerawo mugwara rachero. Zambia yaita kufadza vazhinji kureketa kuno wakuroma wemigodhi wabva watoreketa kuti wakutounza mari inoda kusvika mabhiriyoni 2 chaiwo omari yekuAmerica kuti waingidzire migodhi yavo kuti zvinhu zviite zviri nani. Wari kuita kufara wabi edu kweduno. Aiwa tiri kuramba tichindoona hedu wari kuunza mari asi mitemo yedu yatinosenza nayo ndo yakanyangaritsa iribe chizvinu. Mozambique yagotiyo yabata mafoniyo nharembozhaya anosvika zviuru 20 chaizvo anga apinziwa munyika zvisiri pamutemo. Kwai mari yaari yomafoniyo anotosvika mari inoita madhora okuAmerica zviuru 40 chaiwo pakaita kunyangariwa. Unosaya kuti mbanani wanga wayapinza mafoni ya. Mumwe wedu akazvarwa muZimbabwe agonzi Chikoto kwai ndiye agoitiwa meya muguta roKobe kunyika yeBritain com. Aiwa tiri kuwatenda, tiri kuti makorokoto wakuruwa wasikinye tusvinu ikweyo wasimudzire mureza wedu. Nyasi wanakadzitape wasurukiwa zviri kuhwadza kwaita kuburika tsungununu chaiko novhidhiyo yaburika. Mumwe kadzitape woAl Jazeera ainzi Shireen Abu Akleh
kwai apfurwa nomasoja ochiIsraeri anga iye atori pabasa zvatoita kuhwadza wazhinji chaizvo nokutoti palibe kana chapona nokuti zvinotohwadza. Tinondoramba tichishuvira kuti anakadzape vanorega kuramba vachipfa kudare nokuurayiwa nokuzvinuku kwakadare. Tiri ipapo zvedu. Panyasi tadifambira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.